kuchingamidzai vana vaMwari muchirongwa chedu cheAmazing Word chinowanika paAmazing Word YouTube channel, apo tinenge tiri kutaura pamusoro peshoko raMwari. Tiri kuenderera mberi nemaseries edu Christianity and Psychology, apo tiri kudzidza pamusoro pepfungwa dzemunhu nechitendero. Zvinodyidzana papi, zvinofamba sei, tinokura sei mukunamata kwedu. Tikatarisa point yedu yekutanga yakamira sezvizvi. Inoti Kristu ndiye badzi anogona kuzarura mwoyo wemunhu kutambira zvakanaka. Uyezve mwoyo wemunhu kana uchinge wazarurwa, ndiyo nzira chete yekuti mwoyo wemunhu unzwe matenga. Tikatarisa kuti nekuda kwezvivi, zvivi zvinovhara rodhi yekuenda kumusoro kudenga. Uyezve hazviperere ipapo, zvivi zvinokonzeresa zvekare kuti madesires edu necapacity pamusoro paMwari inova shoma. Kana tichigara tiri muzvivi, kuda Mwari kunoita kushoma, uye desire yekuziva pamusoro paMwari inodzoka kuita shoma. Zvikanzi izvo, Kristu ndiye badzi ane simba rekuchenesa mwoyo yedu, mifungo yedu nemadesires edu. NdiKristu badzi anogona kuzviita izvozvo. Hakuna mumwe anokwanisa kuzviita kunze kwaKristu. Zviri kureva kuti izvo, kana Kristu apinda muhana medu, mwoyo yedu inochinja. Saka tichidzidza pamusoro psychology, zvakakosherei? Zvakakoshera kuti psychology dzedu kana kuti pfungwa dzedu nebehavior kuti zvinge zvakachena pamberi paMwari, tinofanira kutambira Kristu. Tinofanira kumutambira kuti tizive chakanaka nechakaipa, ndoyatinoti discernment, kuziva kuti chakaipa ndechipi, chakanaka ndechipi. That's chipo chinobva kuna Mwari chediscernment. Chechipiri, pamusoro psychology. Psychology muchiKristu hakuna chinonzi ichi chiri pakati nepakati. It's either uri kuita chinhu chiri wrong kana uri kuita chinhu chiri right. Either mufungo wako nemwoyo wako wakagarwa naSatani kana kuti wakagarwa naMwari. There is no way about it yekuti zvingaita zvitatu, zvinongori zvinhu zviviri. Tikatarisa kuti everyday mukurarama tinoita zvatinoita. Ukaona wave kuita chinhu chaunoziva kuti kuna Mwari hachiko, don't ever think kuti kuna Satani hachiko. Chatove kuna Satani, nekutoti hakuna mamasters anokwana matatu, maviri badzi. Saka ukaona wava kuita chinhu chiri wrong, know kuti ndiSatani ako kutungamirira zvaunoita izvozvo. Saka ngatigadhei muono, mufungiro nemaitiro edu. Tinogadhwa nei? Shoko raMwari rinotigadha. Tinofanira kurarama nenzira yakati, tinofanira kudya zvakadai, tinofanira kuremekedza kusvika pakati, tinofanira kudya semadyiro api, tinofanira kupfeka sei, zvese zviri mushoko raMwari. Ukaona wakuita pane zvandaverenga izvi, zvandataura, wakudya, wakupfeka, kana mutauriro kana muitiro usiri mushoko raMwari, chitoziva kuti Satani ndiye akutonga pamusoro pako. Saka mind yedu ngaigaidwe neBhaibheri. Sekureva kwandakamboita mumaseries emumashure kuti only Bible can nurture human mind, can nurture human heart. Pasina izvozvo, mweya mutsvene akasatungamirira, tinenge tiri mumaoko maSatani. Point yechitatu ndeyekuti iyo character yemunhu inowekenwa nemasins. Tine zvimwe zvivi zvatisingataure tichitaura zvevamwe. Unoona mumwe munhu anoziva kuti imbavha, asi unomuona achitaura zvivi zvevamwe zvakaita sechipfambi. Anoshora chipfambi but iyeye imbavha. Kana kuti pfambi dzinoshora vanodhakwa, iye achiita chipfambi. Why ari kushora vamwe? Chivi chichocho chinenge chichimubhadhara. Vanoba vanoziva kuti chivi chavo chavari kuita chiri kuvabhadhara, chiri kuvapa mari. Saka havana problem nekuchiita. Asi zvevamwe zvimanje vanozvitaura. Yatinoti cherished sin. Chivi chaunoita chichikufadza ende chine mabenefits newe, uchiramba uchichiita misi nenguva. Saka kuramba uchiita chivi zvinowikena yatinoti capacity
yekuti uzochisiya chivi ichocho. Ukaramba uchichiita inopedzisira yave habit. Yave habit, wave muraramiro wako, ndozvawatove. Hauchakwanisi kuzvichinja. Zvakaoma kuti uzosiya chivi chawajaira. Mukabvunza vanhu vadoro vanosvuta fodya, vanokuudzai kuti kusiya zvinhu zviya kunotambudza. Unotoda mweya waMwari. Saka uchiri kuita chivi uchiri kuchiziva, zvakanaka kuti unge uchichisiya nguva ichiri pedyo, nekuti unozogona kutadza kuchisiya. Zvekare unochijaira chivi ichi to the extent yekuti unongosazive kuti zviri right nezviri wrong ndezvipi, nekuti yatove character yako, yatove mauri, yatove habit. Saka ngatingwarirei vana vaMwari. Chivi chatinoita cherish chinotiuraya capacity yedu yekutendeuka. So shoko raMwari rinotaura pachena kuti ngatisiye zvivi izvi nguva ichiri pedyo. That's another point, yandati point yechitatu iri mumanual inotaura kuti pfungwa dzemunhu tarisa kuti pane language yatinotaura munyika umu, ilanguage yechokwadi. Inotaura kuti iyo action speaks louder than voice. Chokwadi. Hanzi teacher wepsychology anofanira kunge aine maqualities akanaka anoonekwa. Tikatarisa Kristu ndiye anotidzidzisa shoko, shoko nderake, ndiye shoko wacho, anotidzidzisa zvaanoda. Tikatarisa character yaKristu yainge yakanaka, ndiyo yakatonzi example yatinofanira kuzvitarisa nayo. Hatifaniri kutarisa mumwe muntu anorarama sei, anotarisei kuti Kristu akararama sei. Saka character yaKristu manje, vasati vambotaura Kristu, unenge watozviona kuti character iyi yakamira sei. So kune mateachers epsychology, macharacters edu ngaasvike mavolumes akakura pamusoro pezvatinodzidzisa. Zvinova neeffect neinfluence kune vanhu vatodzidzisa kuti uyu mukuru zvaari kutaura izvi zviri kuenderana nemararamiro anoita. Ngatisararamai zvatisingatauri, ngatiraramei zvatinoticha vanhu vaone ukuru hwaMwari. Tikatarisa kuti Mwari anoti ndinofanira kuonekwa muvanhu through you. Kana uri muKristu waMwari, vanhu havafaniri kubvunza, vanofanira kuona Mwari through iwewe. Saka zviri kunzi naMwari izvo, ngatigadzirisei unhu hwedu isusu vatendi, vanhu vaone Mwari kuburikidza nezvatinoita. That is a principle yakapiwa naMwari mukati meBhaibheri, kuti ngatiraramei sekutaura kwavanoita. Kana takuzoenda kundovaparidzira vanhu ivavo, it is easier kuti vanzwisise, nekuti vanenge vachitoona zvatiri kuparidza tichizvirarama. Hazvizodi kuti inini ndichiziva kuti ndiri mbavha vangu ndoswera ndichiba vanhu vandondiziva ndoparidza shoko raMwari. Vanhu vanoti zvipiko, tingateedzera munhu anoba. Munhu anoba agara anongoba, hatingateedzeri. So ngatiitei character yekuti vanhu vaone Kristu mukurarama kwatinoita. Pamberi tikatarisa kuti munhu atambira Kristu chinova chisikwa chitsva. Kana tichiti chisikwa chitsva, vazhinji havazvinzwisisi. Chava chisikwa chitsva sei? Taimuziva achiuraya, taimuziva achipomba, taimuziva achiba. Saka what is going on? Hazvinetsi. Makamboona here kuti mhepo kana ikavhuvhuta hatiioni, asi tinongoona mashizha achizungunuswa, toziva kuti nhasi kune mhepo. Ndozvinoitawo mweya waMwari kana wagara pamunhu. Hatimbotsvaki kana zvakawanda, unongoona behavior yachinja, totoziva kuti uyu akatendeuka. Mweya waMwari unogara pamunhu, munhu wotendeuka. Zvikanzi nepoindi yechi6, mukuita chinhu chakanaka, hapana chakaipa chinenge chirimo mukati mechinhu chakanaka. Chinhu chakanaka chakanaka, hapana pakaipa. So tine vana vari kukura, vanozvarwa havana kana chavainacho chiri musoro mavo. So what is needed ndechekuti those are blank discs, macd ari blank, ari kufanira kubhenwa information nesu isusu. So how can we do it? Ngatisasiyai vana vari unattended. Ngatiatendei vana vedu, tigare tinavo, tivadzidzise zvatinoda isusu. Tikasazviita,
Satani anokuitirai basa iroro. Anouya odzidzisa vana zvaanoda iye, ende vana vanotinetsa kukontrola. So vana vachiri vadiki, let's catch them young and toimpata knowledge yatinoda kuvana vedu, tichivapa wisdom from God. That way tinogadzira generation inenge yakanaka. Those kids mind yavo every time inenge iri busy learning and grasping new things. Saka zvedu zvekuti ndiri kutsvakira vana raramo rinoswera risipo pamba, mai nekuko baba nekuko, ngavasave nemusikana webasa. Musikana webasa wacho akatobva kwaakabva, akatomboita chipambi mubhawa, akatozoti zvechipambi zvandinetsa ndichirega nditsvage basa remumba. Ende vana venyu vanenge vachituma futi nemasikana webasa kunovadaidzira maboyfriends kunze kwacho, vachipinda navo mumba vana vachiona. Dzimwe dzenguva vachiratidzwa mamovies mamwari asingaiti, dzimwe dzenguva nepornography dzichionekwa vana venyu vakatarisa. Imi muchiti tiri kutsvakira vana kurarama. Munovatsvakira, mari movapa, movapa zvavanoda, but vachibuda mumba imomo dziri ndorerani. Vana ngativadei, ngativapei knowledge sekutaura kunoita shoko raMwari. Ndinovimba hama dzangu, zviri kukuitirai zvakanaka. Dzidziso yatiri kutaura pano ndofunga iri kukuvakai. Handina shuwa kuti pana ari kutukwa kana kuti ari kushorwa, but kungopanana mazano. Tinoziva kuti shoko raMwari dzimweni dzenguva rinoita serakutuka kana kushaudha. Ngatizvitambirei. Ukaona atotaura richipinda nemugadheni mako, fara kuti watsiurwa, Mwari vakurangarira. Kana paine vane mibvunzo kana kuda kuwedzerawo kana kukomenda, comment section iripo, nhamba dziripo paskrini apo neemail, you are free to contact me. Handisi munhu wekuti ndinodada kana kudii, ndotofarirawo kurisivhawo macomments through channel iyoyo kana communication zvinofadzawo. Musakanganwe kusubscribe, musajambwe nemavhidhios anotevera kana kulaikawo. YouTube video rakalaikwa malikes akawanda rinokwanisawo kuspreadha kuonekwa nevakawanda, because YouTube inotisawo yatingati front page inoonekwe nevazhinji. Saka ishoko raMwari ngatilaikei, tikalaika vanhu vanorionawo vakawanda. Mukaona zvekulaika zvichinetsa, vamwe vanogona kuti laika handilaiki, but ngatisheyawo nevamwe vaonewo. Kana vaine zvinovabatsira zvivabatsirewo. Ndinotenda tigosangana muchikamu chinotevera. Zita rangu ndinonzi Tendai Julius.